Julius Dandara unudiwa mudare ramambo Makope nemhosva huru yekutuma mwana wako Bright kuti andirove iye auya kuzotema huni mumunda medu. Akaudza murume wangu kuti uri mhombwe. Bright akabva anditi pauri kugara ndakapiwa naSabhuku. Saka tavakuda munda wedu wose wawakapiwa. Julius Dandara unudiwa mudare ramambo Makope nemhosva huru yekutuma mwana wako Bright kuti andirove iye auya kuzotema huni mumunda medu. Akaudza murume wangu kuti uri mhombwe. Bright akabva anditi pauri kugara ndakapapiwa naSabhuku. Tavakuda munda wedu wese wawakapiwa. Right. Judith Deremu. Zvaverengwa paSamuel mazvinzwisisa. Ndizvozvo. Ndo zvamakanyoresa. Julius Dandara zvaverengwa paSamuel mazvinzwa. Ndazvinzwa. Ndo Samuel chaicho ramakapiwa iri. Ndo chairo. Right. Judith Derembwe, sumudzai ruoko rwerudyi. Itai ini Judith Derembwe. Ini Judith Derembwe. Ndasumudza ruoko rwangu rwerudyi. Ndasumudza ruoko rwangu rwerudyi. Ndichiti ndichataura chokwadi. Ndichiti ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi chega pasina nhema. Mwari ndibatsirei. Mwari ndibatsirei. Darwa pasi. Julius Dandara, sumudzai ruoko rwenyu rwerudyi. Itai ini Julius Dandara. Ini Julius Dandara. Ndasumudza ruoko rwangu rwerudyi. Ndasumudza ruoko rwangu rwerudyi. Ndichiti ndichataura chokwadi. Ndichiti ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari ndibatsirei. Mwari ndibatsirei. Right. Julius Dandara, muri kupomerwa mhosva pano yekutuma mwana wenyu anonzi Bright kurova Judith Derembwe uye kutukirira murume waJudith Derembwe kumuti uri mhombwe, zvakare nokumutaurira kuti baba munda wawakapiwa naSabhuku tavakuda munda wacho wese. Mhosva muri kuibvuma here hongu kana kwete? Kwete mambo, hapana kana chimwe chete chandiri kubvuma pazviri. Ko Judith wanzwa kanhau yako yakanyoresa kuti akatuma mwana wake kuti akurove, akati murume wako imhombwe, akataura mashoko akawanda wanda. Iye azviramba kuti haana kutaura izvozvo, haana kutuma mwana wake kuzokurova. Iwo unoti pamusoro yemadare nemakurukota. Inini nyaya yangu ndeyekuti Bright akauya akandirova. Asati andirova Bright, baba vacho ndo vakatanga kutema panzvimbo yandikaroverwa naBright iyoyo. Inini ndobva ndavaudza kuti pamuri kutema hapasi penyu, ndiri pedu. Panzvimbo yachona iyoyo ndo nzvimbo ine mapuvana ambuya vangu. Baba vacho ndobva vati kwanzi izvoni takapapiwa nokuti papa nedanga redu, saka ndosaka tikupatema. Ini ndobva ndati aiwa hapasi penyu apa, mazotanga kutema baba vangu vafa sei. Baba vacho pandikataura navo ndataura navo gore rakapera. Ndapedza kutaura nababa vacho gore rakapera iroro muna October. Ndakanga ndaenda kuna Ruya kunodiridza ugadheni, ndopandikaona Bright Dandara achitema kudaro. Ndakabva ndaenda ikoko nemurume wangu. Ndikati ko ndiani kwari kutema zvikanzi ndikutema pamunda pavo. Ndikati munda wako upi? Zvikanzi handisi kuda kana zvekutotaura nemi, nditori muhasha. Siyai ndiite zvandiri kuita. Ndopandikabva ndati apa hapasi kutemwa apa. Ndadaro kuti hapasi kutemwa ndopaakandirova. Andirova kudaro akabva ipapo. Ini ndichiti ndakuenda kumapurisa. Iye akabva abva achitaura kuti akuenda kunoudza baba vake. Saka agora sei Bright? Arimo muno. Evo Bright uripo rese ukatora?
Ni makore mangani? Awe murume mkuru 37. Uyawa abatinze. Pamusoro ko 37 years ko baba wakugarire yapo wasingakwirire munhu andati kuti ari adaidya isu ko sei makwirira uyu asina kukurowa emasiya akakurowa kuti ndikwirire uyu ndikwirire baba apa andiwo baba vacho. ayi Alright, uyu chiripo ndechekuti uyu Bright ane 37 years. Munhu anonzi munhu akuzvimirira munyika inonzi majority age anenge ane 18 achanga years. pa 18 Saka uyu akaparamhaka mwana ane 18 years akaparamhaka akazvienda mberi anomirira nhau yake nyika. yes Imi pamuri kuti akatuma uyu Julius akatuma uyu mai vepo achimutuma kuti enda unorova Judith. Pamusoro baba vacho ndo vatotanga kundirwisa pamunda iwoyo. Zuye zvakaitika zuva rimwe chete. Hazvina kuitika zuva rimwe chete. Saka ipapo manje ndopatiri kuti ava munogona kuvasungisa muchiti wakatuma mwana asi umbowo hwekuti makavanzwa achimuti iwe Bright ndounorova hamuna. Yengu imi mamanetsana nababa wacho mwana wacho akazoita zvimwe chetezvo asi hazvireva kuti ava ndo vakatuma. Ndosaka manzwa vachiramba paropa wabvunzwa kunzi mhosva yemunoiziva here vakati kwete nokuti hamuna umbo hwekuti makanyatsonzwa achitiwe Bright yapano enda unorova Judith anomweropa bata. Saka zvazvinoita kana tine nhau vanhu vese nhau inonangana nemunhu wayo unless kana ari mwana mudiki zvake wokuti ndiye anonzi anorepoterwa kuvabereki asi uyu atosaimba 37 years makore kuti atoo munhu akuzvimirira chaizvezvo unava atovatororere vana vaviri saka uri murume mukuru pamusoro nhau yaJudith yekurohwa kwake nemukomana wamuna hataigona zvese kuitonga nekuti ipolice case assault asi nhau yemunda ndo yataigona kufamba nayo. Panhau yaJudith yekutaura kuti uyo akatumwa nababa vake tinenge takutoda kutozonzwa kuna Judith kuti Judith wachiwo wakanga wakaenda kumapurisa. Kana wakaenda kumapurisa ndo kwakanotaurwa here nomukomana wekuti ndatumwa nababa. Kana kumapurisa kusina kutaurwa saizvozvo nhau yedu yekurwa yeviolence iyoyo inobatwa nemapurisa. Isu tinobata nhau yedu yamuri kurwisana pamunda wamati imimi avo ngavachibva pamunda wavari kutema nokuti mava kuda munda wenyu wese. plus mudare muno vataura nyaya yemapurisa vakadimura vataura chidipo vari kufanira kutaura kuti kumapurisa vataura nemuromo wavo. Saka dare ranga rida kuziva kuti zvavakaenda kumapurisa vakanobviswa mafaini yaapapi nyaya iyoyo kuti isanganise nokutonga because dzaanyaya mbiri kune nyaya yemunda kwoita nyaya yeviolence. Saka dzikufanira kuseparate. aminojekesai ipapo makaenda kumapurisa here pamukarohwa naBright? Hongu ndakaenda kumapurisa ndobva ndanzi ndiende kuchipatara ndobva ndaenda kwajenga mvura ndokwandikanzi ndiende kadhi rangu ndeiri. Saka makakuwara zvakaita sei? Ndaiva ndakazvimba musoro ndakaita 2 months ndakazvimba musoro. Saka mapurisa handiti vakaopena vakavhura dhoketi Yanga isati yavhurwa dhoketi ndanzi ndiende kuposition ndotariswa naDhokita. Saka ndakashaya mari panguva iyo. Saka musoro makabuda ropa here pamukaropa? Handina kubuda ropa ndakangozvimba chete musoro. Wakawarira mukati nokuti kuno nhau dzatinotonga isu ndedzekuti munhu kana arohwa achideuka ropa ndo zvinoyera mudunhu muno kuti munhu arove munhu ropa richienda pasi. Saka kana yakadai so nhau iyi yekurohwa iyi sezvo makaenda kuchipatara makanonyorwa matsimagoro enyaya zvoreva kuti nhau ichiri mumaoko memapurisa ivo ndo vanoziva mafambiro avanoita nenhau. Saka nhau yatoda kutaura nezvayo muno inhau yemunda wenyu wamuri kuti munda wenyu uri kutemwa miti naJulius nemwana wake wamauda kuti vachibva pamunda.
kumapurisa Bright akataura kuti munhu ndakapiwa naSabhuku Museve nekomiti yavo. Pandiri kugara chaipo chaipo ndo paakati akapiwa naSabhuku Museve kubatanidzira nepacho paakati yeSabhuku Museve ari muripo amai vachiSabhuku vachitaurwa asauti ati inokonzidwa ndeyekuti maenda kuchipatara chakafanana naHoward hospital inoendeswa nemapurisa. Makaona maenda kuchipatara chinenzi kiriniki sepabare achitongomunhu kana kumapurisa inenge isisina basa iyoyo makanzwa maenda ikoko. Ndakanyorerwa kuti ndiende kuconcession pakatonyorwa asi handina kuzoenda nekuda mapurisa vanoti endai kuchipatara kunofanira kuconcession Howard kwete pakiriniki kuna dhokota anokuona kuti mune mainjari akadini makakuwara zvakadini ndio zvinotariswa nedare zvakare. Asesa tichiuya ipapo tine vanhu mucommunity vamwe vari kukuvadzana munharaunda pamusana pekushaya mari yekuti vaende kwacho kwavanenge vachidiwa nemuravo. Hazvirevi kuti vanenge vasina kukuvara. Tinofanira kufunga ipapo dhoketi rinovhurwa. Vanhu vakarova kana vakaisa mbama asoti dhoketi rinovhurwa. Sei risina kuvhurwa? Ndenge ndichida kunzwa RRB munaye nhamba dzamakapiwa nemapurisa pamakaripota munadzo. Ndipo ndetarisireiwo mutarisi ona kuti vakapiwa here RRB. Nokuti musoro kana wemunhu wakazvimba hauzvimbe nekunakirwa, ropa rinenge rakanganisika. Saka tinofanira kutarisa kunze nemukati kweupenyu hwenyu mese. Iwe wakamurova neyu musoro mama nimuse makati unoomerawo pamusoro mama changamiri nimuse makati ndikuda kutaura panyaya yekutaura kuti ndakarova. Ine handina kurova. Wakaita sei? Ine ndakatofika ndakatorova. Ndiwe wakatorova? Nyaya yakanoitika ndeyekuti ine ndaisvika ndichinotemba muti. Pandaitemba pamuti apa saka iva ndambuya vangu pakugarisana vakauya vane murume wavo wabva vasvika vakati ndiana kutemba pandanga ndati ndini saka ndikutemba pakutema hapasi pei hapasi pei upenga mbuya kozvazotanga rini isitagara tichiziva kuti ndipei saka ndahapasi pei ndakati hazvina mbuya nyaya iyi inganese but pakutaura kunzi ndakazoti kuna Sabhuku ndakanotaura naSabhuku kuna Sabhuku ine hapana chandikanotaura but ipapo ndakataura ndichinoti nyaya iyi rapere ndisipo Sabhuku havana kuuya here. Nyaya yakanga yakataurwa navamwe mbuya vedu vari musha saka izvo hazvina kana basa. Nyaya yakaitika papa pakaita kuti tengana baba wako vakatengana nanambuya wavo naSabhuku. Ndakati hazvinoika muchiti hamuna kuteerera izvozvo ine handingambozvigona saka ndakada kutanga kutoita nharoo ndokuda kutema muti. Pandikada kunozamura demo ambuya wakabva vanomira pamuti zvokuti daenda ndisina kunhikira ini ndaenda kavatema nedemo. Nguva yandakabva ndambira ndakabata demo rangu murume wacho anga ari pasaiti pano pari pasango pasina munhu. Murume wacho aikuza mukadzi wake. Chandikanoona ipapo ndechekuti nyaya vanga vanayo kuti vaida kuzama kutigadzirira nyaya kuti vaida kutsvagana kuti ndivarove kana kuti either kuti ndakatosiya demo rangu pasi goni ndakasiya demo pasi vabva vada kunotora demo rereri ndabva ndanotora demo rangu bhozi pandikandosiya demo pasi murume wacho kuti iwo kunetsa nemukadzi wangu wakabata demo ndabva ndanoti pana pandiri ndoda kugadzirira nyaya pandikandosiya demo pasi ndakazama kutora kashamhu kemupangaro mupangaro bhozi vaiuya vachindipusha chest vachindipusha ndichisuduruka ndakabata demo rangu vachivati ndipusha vachiti ndirove alright saka ndakazosvika pamwe bata kasanzo kemupangaro ndabata sanzo kemupangaro ndandiri kuzama kuda kuzvidhifenda kwandiri ndichida apo ndaitoseki ndakati hamburi alright ndakabata sanzo iri takasumudza saka nguva yandikazobata sanzo iri ndandogadzika pasi ambuya wakabva nunga dombo ranga rakanokura zvekuti maoko mavo maviri raizara wabva robata nohwani hwomo taka ndakamira tofunga
sikambodarika mita takatarisana ndipandikati ambuya saka mudondorwa nedombo rere zvanzi ndotokutema naro dombo murume wacho angamira pasaidi nguva vachidavura vakabva vazamura dombo rere vachizamura dombo ndakanonzvengesa musoro deso vakabva ndiro vagodzi ndandakakwaipisa ndandakasungira ndandinetaurira ngura kuti sandichita pandaitema vandino vagodzi nguva iyo havanaitira kukanda vakaitira kugomora vakaramba vakaribata dombo ravo vakabva vanopamba vachida kupamba kuti vandirove zvekare indabva ndanodhifenda pandikanodhifenda tichinosangana maoko ndopakabva vanti wandirova saka ndakutoenda kumapurisa ndopandikati ambuya kanosina imichenda yenyu kumapurisa but ina ndira kuziva kuti imini mamuchinditsvaga ndimamino mamuchinditsvaga vakabva vasumuka ambuya vachinanga kumba kwavo nguva iyo ndakabva ndasumuka ndakananga kuna ofisa wesenzo vanova ndivo mupurisa ndivo next door yangu ndabva ndasvika ndichisvika papapa ndabva ndasvika ndavashaya ndaiti ndipe ripoti kuti ndanesana naambuya chi ndavashaya ndava ndavakandira meseji ofisa senzo saka palibva paofisa senzo ngodzika pazasi ndopasabha padhuze nepadhuze apamboaita 500 meters ndakabva ndakondinya kuenda kuna sabha ndandasvika ndanotaura zvikare sabha ndakati ndanesana naambuya pana chitima muti saka vazosvika pakundurova nechi vazosvika pakunditema nedombo zvakanzi saka yaita ndakati avati vakuenda kumapurisa zvakanzi saka iwo waita ndakati ndaya kwamuri kuno ndikuzivisa ndati mungazongoti andira kutaura then ndabva ndopaofisa senza ndichiti ndaisa kesi yacho kwauriko kwavariko. Alright, tazvinzwa. Nyaya yemunda pawaitema muti rudzi rwawaitema muti wandaitema mupfuta waive mumugwagwa waive pai hausi mumugwagwa iposheni yekuti iri munzvimbo itoritori chi iri munda inzvimbo yedu iyo miti muri kungoitemerei kuna miti haisi kufanira kuswera kutemwa miti wakamboona kana pawakakura muti ndizvo zvotangamiraipapatinochitotema chitoziva patemo hwani uyo kunyara kana muri mumusha huni hatizoda kurega dzinezviziva kuti arongoro ukatema hwani iwoyo tichitoichengetedzawo kwamuseri mune masango useri kuka kuna miti ringodonha here panotemana nehunde muti yekuti unototakura tauro rokutosira kubvisa diki iyengoti kwaingopisa mangwamunaukomba miti haisi kungotemwa temwa hamusi kuziva kuti miti aitemwa newe sabhuka udze vanhu vakwe ndozvitaura ndataura masango ese apere shuwa chimodzi munhu auda huna aitema zivunde remuti ndataura miti nguva dzese saka makaona ndakaripota munyaya yekuti miti ndakairipota iri mudo ko iye wakamuita sei paaitema uyu paakatema handa kumona ati kakauya kumba kwako ana kuenda saka munda uyo ndewani iyo munda wacho ndewani munda ndewedu Changamire bozi havati kawada kutotora munda wavo wese munda ndewedu Changamire ini mwana mudiki uye mutaura itinzwe poboche pamusoro ine chinanga pamusoro iyi vanoremekedza anasamanyanga takutaura nechinanga baba wangu kana kanorondo ndichani baba ndiani wenyu ndambuya ambuya chi wakaberekwa baba wangu wakaberekwa baba wenyu mungu ndo vakabereka baba wangu ivava andambuya ambuya nemuzukuru mungu Changamire saka ndati pane kanorondo ndichani ndipazera ratiri baba wangu akakura amabhanzi akapurana vakafikwa nevabereki vavo vari vana adiki zota vakatomboa amai vavo kana baba wavo vachibva vatorwa naasekuru vatorwa naasekuru vavo baba vangu hanzvadzi yani yamai vavo vanova ndevaambuya vanova ndevasekuru vani vaambuya vangu ava andikuti mungavabate zvakanaka taura baba vakakura vari mumaoko maasekuru vavo kusvika vatore chitupa vari mumaoko maasekuru vavo kusvika variora vari mumaoko maasekuru vavo ndibaba wangu ma1936 nakuti havaititaurizve paibatwa minda kudhara kwakusina system yakuti hatingaizivi zvedu baba vangu atati pakubata minda vanga vari kubasa ndopavakabata nzvimbo vabva vati ndabata nzvimbo iyi yangu neyemuzukuru wangu riri sango mwana wavana yemumba vamubatira nzvimbo pari kubata vamwe vabva vabata nzvimbo
baba wangu wauya ndi ndakati pandika kubatira baba vakatema munda asekuru vakachitema munda wavo takagara makore tichingoti ndomararamira taita migano muchiziva kusvika baba vakafo tanga riri gore ripi baba wangu vaberekwa 1916 asi vakaroora 1936 aiyo zviri raiti zvo famba taura ndati taura wati baba wako waberekwa 1916 alright ndokabvunza takarigore ripi ndo pavakapanana mindo kumashure iko kwati zvizive isusuwo takangokurawo tichingorima omenda yatiri kurima iyo akanga aripo kupanguva iyoyo ndiani iwewe wakanzwa here ndakanzwa ndiani akakutaurira kuti baba wangu vaitaura histori yavo yekukura kwavakaita kuti takakura tiinherera ndichikura tichirerwa naasekuru kumusha kwaamai kumusha kwaamai kumusha kwaamai kwava vanga vari kupi panguva ya vari pangu vasati vaberekwa imi kumusha kweinde kupi chekwe ina ndimbokuziva saka imi makarerwa kwanaasiku baba wangu ndokwamakugara to ndokwakumusha kweinde munda wacho wakatemwa nababa ndio wakakusira ndiwoyo wakati migano yese vakakuratidzai yese mugano wedu ndepapa nepapa imi vakaberekerwa ipapa tese taberekerwa ipapo tese mhuri yedu yese kopana Judith Allright ndaida kumbozoti pane here hanzvadzi kana mumwe baba ari munhu wokwenyu hapana tete vasara kumba asi mupurisa vakaenda vakanotwa ko hanzvadzi kana sekuru kana mumwe munhu womusha aripo mukuru pana ari tete vavo ndo vasara ndo vakuru ndo vanozamukanira iwo tete vakakuratidzai mugani vakanovabereka kuti mugani wedu unogumira apa unowa vazukuru vedu uku ndekwedu uku ndekwavazukuru mugani wendakaratidzwa nababa wangu vachiri vapenyu vachiri vapenyu bongozozo iri ratozouya baba wangu vafa vakashaya rini muna 2012 havana kukuratidzaiwo here muzukuru wavo aripo kuti iwe mwana angu nemuzukuru mugani wedu unofamba wakadai nepamunhu apo wakadai nekumushanjo havana kukuratidza avo vanga vasipo vanga vari kubasa vanga vasingagari kumusha vakaya zvomani manje pamusoro wechina ndingatokubvunza kuti usasabusa amugane yavaizive avasipoi vashita mugano sabhuku havaizivi vanga vasipoirai right ndimi sabhuku museva taurai tinzwe zvapakaita panhau pane goronga riuku goronga iri ndeugano wavo wamapuranga paseri pegoronga pane ugano zvakare pasi kuno munda washambo uku wavo munda wasekuru vake uchienda uku saka vaviri havanoganhurana neya havanoganhurana negoronga iri negoronga saka pana ari kuyambukira goronga iri achienda tiri kuti kudii nyaya yaapa ndeyekuti uyu akuda kurwisa kuti atore munda wouyu nokuti ari kurwisa ndoupi ari kurwisa Judith ari kuyambukira goronga here kuyambukira goronga ramapuranga naJudith inzwa kanyaya kuti rwadzi mugano wenyu nevazukuru wenyu ndewegoronga iwanzo uri kunhanyira akaumire kwegoronga ndizve pamusoro ina handina goronga randikanhanira asi pane goronga here pamugano wenyu saidi uku ndokune goronga kwandikaganhurana nawo uku kwaakauya akatema uku hakuna goronga kune mugano roti kune vekwamakoni kune mugano wekwamakoni nedombo ine mubvunzo wangu wandira kubvunza sabhuku vane zvavataura muno zvatanzwa vekwamapuranga vane zvavataura zvavatanzwa irichai mwana panze pane pasina kukuitirai zvakanaka here pakutaurwa kwataurwa muno nokuti wekwamapuranga vataura kuti munda wandakurima usiri handisiri ndakautema wakabatirwa nababa wangu ina handa zvandoziva ndikasirwa munda iwoyo imimi makanga muri kupi paisirwa minda pamusoro ini ndasari ndaberekwa musari maberekwa
nyaya iripo ndeyekuti baba vemuzukuru wangu uyu anova futi mwana watete vangu inini vakaberekwa kuDarwin ndokumusha kwavo saka imbomira tinzwe iwewe uri kutaura zvinhu zviri right vanga usati waberekwa pachibataniro ko imimi pese kugara kwese uku pairima avo imimi makanga muchidii kuti munda usiwemo pamusoro inini pese kugara kwataiita inini handina kukwanisa kuvati munda hausi wenyu nekuti vanga vasati vapinda nzvimbo yandikazosvika pakuroverwa. Uyu mukomana uyu akatanga kuwedzera munda, awedzera munda ndofunga mupurisa vakauya vakaona vakatoverenga nharo dzacho. Ndikati koma akuwedzera munda pane mugano wenyu sema akuwedzera zvikanzi atipiwe mugano newe nokuti iwe uri mwanawo. Komiti of 7 yemusha iri pe kana mwe mukuru okamuseva uyo mune uyo anofanira ati ndiregerereyo Judith ataura zvakanaka Sabhuku ataura zvakanaka. Judith ndamunzwa anenge akapindirana nezvairwa naSamson. Sabhuku atsanangura kuti pane muganhu wogoronga. Judith achibvunzurudzwa atsanangura kuti handina kunetsana nevava pakugara kwese asi takazoshupana vabva mhiri yavo yegoronga vaya kuzotema kumhiri. Ende ataura zvakare kuti mumwe munhu anokwanisa kuziva nditete vasara kumba. So nenhau yeboundary issue kana kuti yeland inonetsa kuti tiipe judgment isiri panzvimbo ipapo panoda kuti paende panoonekwa poonekwa zveshuwa kuti muti wakatemwa nouyo akanga ari mumhiri yegoronga here kana kuti akanga ari kumhiri yegoronga kwavo nokuti hapana asiri kumhiri. Shumba pane padano ndatadza kunzwisisa. Sabhuku havana kupindirana naJudith. Manyaso zvinzwisisa. Sabhuku wapesana naJudith. Sabhuku watoroverera Judith kuti ndiye ari kuyamukira kwamapuranga. Manyaso zvinzwisisa zvandadzo. Ndiri kunyeba here. Sabhuku kunyeba. Saka ndikukomenda zvisiri izvo zvataurwa naSabhuku. Nokuti inini kuramba ndakubvunza network apa pane zvandanzwa nokuti Sabhuku kana tiri mumusha ndo vanotigaidha. Isisu toda kuti nzwe Sabhuku that's why mazonzwa ndati Committee of 7 irimo here muno. Ava vabva vazozvitaura vakatiwo inini ndavabvunza kuti mimi pakapiwa munda avo maamuripi vakati asandabereko. Handimi yazonzwa zvatura. Saka tinoda kufamba nechinhu ungakona kuti sanganisa tibude neanza. Ndosaka ndanhanya Committee of 7 ende ndine mumwe uyo anonzi Gift Musewe anogona kuchibatsira kuti mukuru wemamusewe. Tikakupe mukana. Alright, nyaya tinzwe. Basa zikuru. Ndanga kuti tane kubvunza kuna Judith. Imemori ina WhatsApp. Ina WhatsApp. Unonzani sere gift ani muse. Namagore mangani 68. Tawarai tinzwe kubvunza. Chanaita kuti ndiyazwisisa ndikunzwa Judith ataura kuti mukana. Mukana wakazotsana kuti mukana wakamira sei. Hapana chaanoziva nezvakutaura izvi. Judith akauya manje mumusha umu akatongodzingwa nevana vake chaizvo hadzadzi dzake dzira kumudzinga akutozodzoka nemurume wake waazoraya naye vachibva kwavanga vati baba vake akafa vachirima kwamapuranga tichifudzira munhu tichienda kwagrengu munda uchirimwa neva kwamapuranga nhasi akuti munda ndokwake akaona kuva akazvivada kupi ndokuti apindire mudare muno kuti munda wakuti mugani iwewe wako iwewe wakuti iwe munda uyu wavo kwamapuranga usi wako wavo ndowako ndipindiriwo mudare muno mavachizwa. Iya Judith asati apindura. Imini muri kubvumirana here nomukoma wenyu wamataurawo kuti pane mugano wogoronga. Saka manzwa ndati Sabhuku ava vati pane mugano wogoronga. Uyu Judith ari kuti uyu akazotema ayambuka goronga. Saka pauda kuchizika kwamadiro kuti Sabhuku vari kuti Judith ari kuyambuka kumhiri kwegoronga kuenda kundovavavo. Judith wofuti ari kupimbinyura ari kuti ava ndovakayambuka goronga kuya kuzotema kumunda uku. Saka pauda kuchizikanwa kuti muti wakatemwa uyu kana tasvika pagoronga iri tichaona uri kumhiri uku here kana tichaona uri kumhiri uku. Kumhiri kwatinenge taona uri
kumunda kwavavo here avo kana kuti kumunda kwaJudy ipapo nyaya inobva yapera. Asi handifuni ngamunyepere mambo nokuti mundezoti kana vakauya kana uri sisona mambo ukanyepera mambo nengosisingazozvona uchiita handikakupuri zvenhimba. Naye baba amusere chiri kumira panzvimbo iyoyo pakambobvira parimwa here kana kuti habasati? Hapana kurimwa. Hapana kurimwa. Hapasati parimwa. Pagoronga ipapo. Pagoronga ipapo. Saka imi goronga iri muchiriziva kuri kunzi kwakatemwa muti makakuona here kuti hamuna? Ndakakuona. Kwakatemwa nemukomana? Paita bongozozo. Akatemera akayambukira goronga here kana kuti anga ari kusaidira? Ari kusaidira kwavo. Haana kuyambukira? Haana kuyambukira. Sabhuku kuti hamusi kuziva futi here. Hamsi kuziva kuti muti wakatemwa uri divi raJudith here kana kuti raJulius? Muti uri ndizoti muti uri kusaidirwa kwako hamuna kuona. Paita dama rimwe chete saka dzari kutova wakayambukira kumuti andini nezvozvose. Naye baba imi baba magara goronga riri kutsanangurwa munonyatsoziva ndemugani pamusoro ipapo handipindurei goronga ndinoriziva ndomugano enda hapana akayambuka chimirei ipapo. Saka imuri kumiriyei avari mhiri yavo sei pari kuita bongozozo romuti uyu kana avari mhiri avari mhiri ndinokwanisa kupindura kwakaperera goronga hakusi ndokwakatemwa muti wakaita ndozvogoronga ndavakatotaura goronga rakaperera nechekuzasi uku kurikutaurwa uku hakuna goronga hakuna goronga kanzvimbo kaposheni baitwa nematanga hakuna goronga goronga riri kuzasi kuno munda mukuru zvichidzika ndo rakaganura maita zvakanaka baba anzenyi akanaka mawiri anoapa maitira chere mpogo tanga kuramba mhosva pokutanga pari muchiti hamuna chamunoziva panyaya yese yatsanangurwa asi apa manje zvataura uyu Judith nemi mapindirani masiyana futi nezvekutaura nasabhuku uyo nasabhuku uyu saka nezvemapindirana emimi neuyu apa ndepamuri kuitirana nhare ipapa apa goronga riri pasi avati kunyadzino rodi hakuna goronga kwatiri kuitirana nharo imi matauro futi kuti kwatiri kuitirana nharo hakuna goronga very good. Saka pakuda kunyatsozivikanwa kuti imimi ndemubvunzo wamabvunzwa naasesa pokutanga kuti baba vevava nababa venyu imimi masareni makanyatsounzwa here muri pamwe chete kuti munoperera apa nokuti asekuru venyu vanhu vebaba vava ndo vakabatira baba venyu munda varivo muridzi abata munda baba wenyu vasipo musha mana asekuru imi muri mwana ari kuchengetwa mumusha maasekuru saka imimi kana muri mwana ari kuchengetwa mumusha maasekuru asekuru varivo vakatanga kunge vari papa kuti vazitsvagira muzukuru wavo imi mugano wasekuru nababa venyu makakazenge maudzwa nani kuti apa ndepatinoperera ngomirai baba chairokupasi kana matsumudza munhu achitaura kutaura haagona saka imi munombomira munhu wopedza kutsanangura kana maada kutsumudza rokumotsumudza mozobatsirwa baba tipindurei. Alright. Kanisa mati ndakaudzwa nani? Zvemugano ndakaudzwa nababa wangu nababa venyu. Anopa mugano akatanga kugara naazouya ndiani? Anopa mugano akatanga kugara naazouya ndianopa mugano. Baba venyu nasekuru wavo akatanga kugara ipapo ndiani? vanga vari pamwe chete apa ndowatiri kupindura iwoyo. Baba wangu aitova mumba maasekuru vachienda vanga vari pamwe chete. Maita zvakanaka. Mashure ndinenge ndambonzwa muchiti baba vakabatirwa naasekuru nokuti vanga vari kubasa pavaipedzeseka mati vakabatirwa naasekuru vavo nekuti ivo vakanga vari kubasa. Naika ndebva ndabvunzai mubvunzo wokuti akatanga kugara nekuti ari kubasa nyangwe achiuya
asi akatanga kuudzwa kuti munda unopinda nepapa, akanga aripo ndaitaura kuti unopinda nepapa, anga kubasa akatozoudzwa kuti ndakubatira apa, unobvapo uchiperera paakutoudzwa naakanga aripo. Mazvidziri ndesa ndikubvunza kuti akatanga kugara naakazouya achiudzwa uyu anopa muganho ndiani? Ndinofunga zviri pachena zvazvene mambo wangu kuti baba wangu anga ari mwana wemu, anga ari mwana womba imomo. Pavaenda kubasa kuti vanga vari kumwe vaitobva mumba imomo vachienda kubasa ari mwana wemu. Pesabata panzi ndofunga nhau yedu zvainoda inoda kuti tozosvika tione pagiraundi, nokuti mashoko amuri kuti papanapa munhu awega oga akamira nedivi rake. Saka takasvika tiri pagiraundi tiona nevakuru varipo, sabhuku aripo nekomiti yake of 7 atete vaya mati ndo mukuru asaka vachembera katita vakura pamusoro tati tinouya ikoko tosvikoona mugani nasabhuku nekomiti of 7 mese muripo toona kuti nzvimbo dzenyu dzinofamba sei, muganhu ndeupi, tichibatsirwa nevakuru vari mumusha. Munomudara tingakwanisa kunongedzera kuti ndiye ataura stereki ndiakuna zvoda tichiona tiri pagiraundi. Muda kutaura kuti pane audio yavo iripo yakatorwa nemapurisa yemuganhu iri yakatorwa mapurisa 7 vakaenda kuna tete amai audio achashanda asesa vari kuti tichauya kumusha toona pagiraundi ambuya tinenge tichivabvunza ipapo nokuti tinenge tiripo pagiraundi ambuya vanenge varipo kwete zveaudio. Vamwe vemusha vese vakuru vari musha vanenge vachipupura mazivira avo kune dzimwe chembere dzasaura kumusha ipo. Ameno mambo ndofu pamusoro mambo pamanzwiro ataita nhau iyi taona sekuti munomu hatikwanise kuipedza nokuti mativi maviri akukakatana. Kuti tigone kuipedza tinenge taenda panzvimbo ipapo tononyatsoona miganho yavo mafambiro ainoita tichibatsirwa nevakuru vasara vari kumusha. Zvakanaka. Asi ipapo paboundary issue nzvimbo yacho yakakura zvakaita sei yamuri kunetserana? inotori nzvimbo yakakura zvakaita sei? 1 hectare inokwanza maeka kana machifungidza ndati 1 hectare inokwana here? 1 hectare ikwana 1 hectare ikwane. Nzvimbo iyi yagara makore mangani pane runyararo nepazotanga kuita mitauro yekuti uri muboundary remumwe? nzvimbo iyi yagara nguva hombe iri parunyararo. Iri parunyararo iri mumaoko mani? Mumaoko mababa wangu ini. Mumaoko mababa vako? Kufa kwakazoita baba vangu manje ndopatangira nyaya. Ndizvo here? Kwete hazvisiri mambo wangu. Ayo ndoda kubvunza kuti akapa nzvimbo ndasekuru vako ndizo? Vakapiwa baba vangu ndo vakapiwa nzvimbo. Ndo vakapa muzukuru wavo ndizo ka? Iwe wamuzukuru kayo? Ini ndamuzukuru. Wamuzukuru? Sorry mama. Baba vangu ndiye muzukuru. Baba wangu ndiye muzukuru wasekuru vedu vari vasekuru vevavava. Baba wangu ndiye muzukuru. Saka makore yese ayo yapanga pari ndunyararo, imimi ndimazoya nhasi kuti muzotanga kuona kuti imimi ndima kuda kuti muchitorerana nzvimbo muchibvutirana nzvimbo kana. Asi kumashure uku manga makanya vanga vachirarama varipo vese vanga vakanyarara zvine runyararo. Imi nhasi mazouya ndipo pamatanga kuenda kunotema miti. Hunde yemuti yakatemwa yanga yakura zvakaita sei? Hunde yakatemwa muti ufunga wakamuri vanga vakufuta kudai? Rega kuti kamuti muti wanga wakakufuta kudai. Unofunga kuti une makore mangani?
pamusoro nechinanga hazvinei nokuti muti uyu mukuru sei diki sei. Auraya munhu ane 72 years nauraya munhu ane 13. Pane anonzi wauraya zvingazvo. Saka apa isisi tiri kutaura 1 takanangana nekuti 1 takatarisa kuwirirana kwevanhu munzvimbo. Kuwirirana kwevanhu apa panoratidza kuti hapana kuwirirana asi muri pachikama. Saka munosvika kupi muchiti aiwa uya kuda kuti anotora chake anosudurutsa uyo, uya kuda kuti anotora chake anosudurutsa uyo, tiri kuenda kupi? Nokuti nzvimbo kana makapiwa muine ukama, isi tinge chida tichengetedze maboundaries iwayo yatori kunoti nasira tikachinja tikatevera zviri kuda uyu uyu achauyawo ari kuda kuti zvake zvitevero. Hapana chikonzero chekuti imimi vanhu imimi mumbo munopesana pa 1 hekita iyoyo kana kuti panzvimbo iyoyo ndio pamuri kuda mese. Makuchenesa masango idziwo nika munda ere uyu ndiana katema akaita pamunda ndiani ndiko kamuti kaya kamataura aka ndo kamuti here iwe tarisa kamuti here kamuti here mumusha mako mauri unofanira kuziva kuti une vanhu vangani. Vanhu ivavo minda yavo yakamira sei. Wazinzwa? Handisi kuda zvinhu zvinonyuka vanhu vachitarisirana kuti uyu akangofa chete uyu ndiri kuenda unosumutsa nyaya yekumunda. Andiwazinzwa? Nokuti kana uyu aripo ari kuziva kana kuti akatanga kusvika akapa mumwe munda iye zvino mese manga muri kumatauni hapana ane umbo hwekufakadza kuti chokwadi uyu ndiye akanga aripo. Imimi sabhuku manga muri kutauniwo maakusvika nokuti inhaka yavepo mhosva dzinouya kunzwi yamuda mupindure. Saka imimi nhau iyi yevanhu vari kuparadza miti handisi kuda kuti miti iparadzwe. Ende ndanzwa kuti mugomo ndo makatemwa miti ndizvo pane miti imwe yakabva mugomoka ndiani ane munda mugomo saka vakaenda kunoti miti ipa kuti inotemwa chakakwidza munhu akaenda kunotema akaenda achinotema nesimba ripi nokuti kuminda kwenyu mungai mukazinyepera kuti takatema muminda medu ko mugomo simba rekunotema mugomo makazotema maripiwa nani? Iwe ndishamwali yako andikatema kuti apasipa asi tuli gomo wakati kambe takadipisheni kanenge pane ingori dombo iwe ingori dombo chikwada asi gomo changamira chichinovaka gomo chinovaka gomo ndizvimatombo saka kana wakuti saka dombo rimwe chete ungariti gomo pano kuri pane zidombo ruhombe iwe sade kunzenga ndichakumbira mambo kuzama kuvhara nokuti ndinenge ndichitevera zvamuri kutaura. Gomo harifani kuenda kunotemwa, gomo rinoda kuchengetedzwa. Saka ndichatuma
machinda yangu vachada kunoona anditi mazinzo. Saka munounganidza mari yokuti ndizouya ikoko mukukasika musha ndiri kuda izvinoitwa in less than 2 weeks